Ndakafonawo nemukadzi panext door. Chinditi anoona kuti usipo. Nei machachinda wei kuno kubva zvemwana wenyu Akarova singaiti. Awa zvanzi Akarova wako zvaita sei? Zvanzi zvani anzi nemuri akudanana nemwana wangu. Tikati ko chirudzi zvanzi avaona kuchitaura vese takabva tichati iye mwana paona babake vakina mukadzi. Zvichita zvakanaka kuti achifara chakatogara pasofa. Aitoita zvizvi zvekudei. Zvizvoratidza kuti ari kurwadziwa. Akazvimba rokwe. Katikoro rufaro. Chii? Nyaya yakaitika ndeyekuti rufaro uyu. Ndakati ndichivhona chibhuku ndakamuna chitarana aneso. Ndamubvunza kuti anzi iye pakandoona akabhatisa. Saka ndakamubvunza kuti watizirei. Sei watiza. Iye bvata ndandatopedza kuti vana ndichipinda uku. Zvakanzi uri kunyepa. Vana muti uri kunyepa ndatanga kumurova. Kumurova kumurova. Saka akazodaira kuti ndodanana naye. Nani watanga kumurova. Ndakumubvunza kuti ndodanana wakadanana vanhu vangani. Hanzi akutaura vanhu vakawanda wanda. Kwakumanheti anorara nemwana. Kana nai faro. Nyaya dzangochitaura idzi zvinanzi mama. Nyaya dzanoshaura ndakangotaurawo. Nekuti vangochiramba chindirova. Kuti ndizodaira inini kuti ndakadana naye. Tadiwa uyu ndiwe tadiwa kamudaro. Ukamuti chingodaira zvipere. Tichitarisa ukama hwavo nevana vavo. Angari munhu ane rudo nevana vavo. Munhu angari strict sterekere. Zvekuti vaida zvediscipline sterege. Amosi anobviramba ita rudo nevana. Alright. Hana. Munaito shungurudza kana nenyo vanofuka nditone zvivanga miri mangu zvungurwa ngati akadi anogona kureva kuti bhaketiro seri sei mari sepa mari sirei ito rinyaya moto rokwe andira school driver zvokutorwadziwa zvokuti ndikazvifunga so handisi kubva musocha handirare ndongorarawo zvokuti wobhaiti kurara cheko cheko ini ndaifuka kuti kuri kunzi amosera